Nyika yese iri kufara nekumhanyiswa kwaitwa zijongwe rezvigananda kuCentral Committee meeting uko kwavanga vafunga kurangana kunosangana. Aiwa, tafara kani apa vanga vasonesa rubhachi rune fesi dzava Mnangagwa ipapo, asi vazobva ikoko vachimhanya neupenyu hwavo. Yamakateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho, patinongotanga nekubayirira nyaya dzese dzinenge dzichiitika, nyaya dziri paversion. Kana muchinge matolaika munenge matosimbisa chirongwa. Nyaya iripo pari kunzi businessman Kuda Kwashe Tagwirei was asked to leave a meeting of the ZANU-PF Central Committee earlier today after Vice President Constantino Chiwenga said his co-option into the Central Committee had not followed procedure. Chiwenga had President Mnangagwa's backing, according to sources. A source from the Tagwirei camp played down the incident, stating that Central Committee has to ratify his participation first and it can't be done while he is present. Saka vangonzi aiwa, patiri kungotaura iko zvino zvatakuda kuti timboita pano hazvifaniri kunge imimi muripo. Saka garai mambomhanya neupenyu hwenyu muCentral Committee. Akumirwe ndo nyaya dziri kuitika kuZANU-PF. Vari kumhanyisa machongwe ezvigananda. Aiwa, munosvika pakunyara mukashaya pekunyarira kana kuti pekutozonozororera nyaya dzacho. Iko zvine zvinyika yese iri kufara kuti chigananda chabatwa, chigananda chamhanyiswa, chigananda chashungurudzwa. Ende kwamuri kwese ikoko ndiko kwatitoriwo futi tichitaurawo nyaya imwe chete iyoyi. Tiri kufara kwazvo nemashoko aitika nechiitiko icho chichi. Dai zvaramba zvakadaro ndo zviri kutaurwa nevana veZimbabwe kuti aiwa, tinoda kumboonawo panonzi chigananda chashungurudzika, chamhanyiswa, chachemedzwa, charwadziswa. Zvakaoma mufunge. Kana muchinge matolaika pano sekutaura kwandaita, munenge matopedza kugona kusimbisa chirongwa chacho chatiri kubata takakubatirai panapa. Kana muchinge muri vatsva vanyowani, chibvai mangosubscribe tobva tapedza basa nemi. Inoda leadership yakarongeka. They are very well organized in the leadership to lead the country. ZANU-PF iyo munoona, it's not organized for themselves and their party. 45 years in power, but look at the country. Look at the country. Chavanogona kunganza mari yokutenga vanhu nokutengera vanhu zvisina basa, nyika yakafa. Why vasingatori mari iyoyo yamanotenga zvitenga vachitengera vanhu mota vachidini? Unotengera Temba Gorimbo ndiye anone mari. Johnson, The Rock na Chivayo. Temba Gorimbo akapiwa mabhillions namabhillions emari na Johnson. Uya The Rock. Dwayne Johnson, The Rock uya wrestling. Ndiye anone mari The Rock na Chivayo. Temba Gorimbo ngazonoti gamuchira manenji iye akata zvokudanwa na The Rock kuAmerica. Amutevereri history kai. Unoda kupa munhu anotova ari nani vanhu vanotambura vari munyika. Unonatsa kuti Temba Gorimbo wakashata kashota kai. Iwe Chivayo handifungi kuti pfungwa dzako dzakakwana. Chivayo pfungwa dzakaperera kudumbu ndokwakakurira munjere dzako. Pfungwa dzaChivayo dzakakurira kudumbu, dzakawandira kudumbu, hadzishandi. Usati vanhu havazivi kuti wewe ndiwe unochengeteswa mari yaMnangagwa. But unofana kupota uchitaridza vakuru kuti vakuru iwawo mashandisire tete mari asi iwawo. Ngatite so zvinoita kuti nyika iende mberi. Mungaenda mberi nenyika muchingonzi mbinga. Chii chinonzi mbinga? What is the meaning of mbinga? Todombo kuti mombotiudza kuti meaning yembinga chii? Meaning yembinga chii mukaenda kudictionary chii?
nechigananda, meaning yachigananda mukaenda kunhingirikini kudictionary chii? Siyai mweya wokuda kugara muri pamusoro, kana imi muri pamusoro pegobwebwe motorera vamwe panhu pasi sebvuri, semumvuri, seshedi. You see, if the sun goes to be the end of the day or afternoon 12 o'clock, shedi inenge yakavhara pahunde yomuti. Kana dzavakuenda kuma 2 3 inenge yava koko, mumvuri ndio unonzi uri pasi. Siya system yokutorera vamwe vanhu pasi somumvuri. Munotorera vamwe vanhu pasi namaresources avaifanira kudero vasingatorerwi pasi sematorero munovaita imi. Pfungwa dzenyu dzakadhakwa. Ende politics hadzisungirwi munhu sezvinoitwa muZimbabwe. Politics hadziurayirwi vanhu sezvamakaita vanhu, sezvamuri kuita vanhu. What is special to tell Mnangagwa kuti apa washati waresvakita apa, ende kana wozviwetera iwewe ndandoita uri kumba, kana wozvimamira uri muparliament ndandomama uri kumba navazukuru kuPrickett Farm muchirimba mbambaira nembatatisi netamati neonion. Muriko muchikame ng'ombe muchipa vazukuru vachimwa mutuvi muri kumba uko. Mapedza kumwa mutuvi moweta muri kumba kwenyu, hakuna unokubvunzai. Kuna unombokubvunzai kuti mazozviwetera muri pano paimba Axeria ndiye unoona nyaya dzacho ikoko. Kuti baba va ende musati vanhu avazivi. Mnangagwa to pretending to be a madman. You want to see how the Zimbabwean children are they react about his condition, about his speech. Inini ndiri mumwe wakatofanana nyoka yemabhunu, zina basa handidi pfutseki. Ende handinyengereri baba, handina mati. Rolls Royce nyange mukadada namaRolls Royce emunawo, service yacho munoitira kupi? Mune kambani yeRolls Royce muZimbabwe. Mercedes Benz chaiyo yakabuda, Toyota chaiyo yakabuda, Ford yakabuda, Nissan yakabuda, Toyota yakabuda. Hama hamuna kana Jeep. Saka zokuda kushamisira nokuti unodrive Rolls Royce. What is the difference of Rolls Royce and Toyota? What is the difference? Zvakangofanana nomunhu watenga chimbudzi neIphone. NeHighway. Watenga chimbudzi cheNokia, newatenga Highway, newatenga Nokia, newatenga Samsung, chakumama Samsung. What we need there is the communication. Also, you fucking people, a person you drive Toyota, you drive Mazda, you drive BM, you drive whatever you can drive, you Renault, Japanese, for I mean, Honda Fit, I mean, zvima Japanese cars. Chinodikwa engine inorana ichisvika kwauri kuenda uri safe, wodzoka uri safe. That is number one. Zvokuti unodrive Rolls Royce namaRolls Royce akati hazvina kwazvinotisvitsa izvo. Ndozvokupenga izvo. Ndozvokupenga. Makapa vanhu vakawanda mutende hoyo nhemi yoyo. Haina kutodrivewa nomunhu yakadrivewa nechidhoma ikandobondereswa. Kupa munhu asina ruzivo nokudrive, asina any experience for even 5 years to drive experience, even 1 year or 12 months experience, to give him discovery for how much money, to wasting for the resources of Zimbabwe and the man of Zimbabwe to buy that fucking shit cars within 12 hours involved in accident, tragic accident.
chivhayo dumbu mhungwa dzako dzakakurira mudumbu. Chivhayo njere dzako iwewe dzakakurira mudumbu. Ndaitomboti talent Chiwenga unorwara, pandakuzoona talent Chiwenga wakataura chokwadi kuti benzi ramapenzi wese ndichivhayo. Chaimbototi unorwara. Patakuzoona manje kuti iri ndiro benzi ramapenzi ese rinochengeteswa mari yenyika richitadza kutaurira vakuru kuti road nyika inei. Vakuru chipatara muna. Vakuru vanhu vanodya zvisingaiti kujera uko. Vasungwa vana hembeko. Majera vanoda kupendwawo. Zvipatara zvinoda kurinovetewa izvi. Vakuru agriculture system yakafa iyi.